Makadi nyana baba. Nofara nditwa Lavenda Masara from Nyimbe FM. Ndandoda kubvunzawo kuti kana makasununguka kupindura mubvunzo kuti pane chiitiko chaitika mukati mezuva ranhasi nemhosva dzamuri mukusungirwa imimi. Munewo here advice yamungada kupa vanhu vari kunze uko vane plan yekuti vanogona kunge varoda kuuraya mumwe munhu kana kutengeserwa kana kupinzwa. Kune vamwe vari kuti isusu tambunyikidzwa hatisi kuzviziva. Munewo advice here yamungada kupa vari kunze uko? All right. Kana nini hapana zino kunuka. Inori mwana waita zako sako mero munhu usayenga sina. All right. Azimoze kwedzera vanazanga tawa. Okay. Ndingagona kubvunzawo here kuti mhosva iyi makaipara muchida here kana kuti maimbunyikidzwa kana kuti Akwete kaita kusaziwa wangu rusiku. Wangu rusiku. Anga munini na mchairo. Baba wangu mwana wakadziwa here mwana wako maiguri. Saka mune here reason yamungapomera vamwe because vari kuramba saka mune here reason yekuti mungavavenga zvokuti mungasvika pakuvapomera chiitiko Alright, ndingabvunzawo here kuti pane vese kuti pane vamwe vari kuti inini handina kuzviita. Pane vese vari apa muri kuziva here kuti ndiyo here pane wamunoti uyu haana kuzviita here kana kuti kana tanzi tese tiri arikuna kretu libaya yetaka pazvino. Awo. All right. maona mukondi yananga ane mudzimai azobuda achichema. Alright. Chainyanyoita kuti azochema zvekuzvipondera pasi munofunga kuti chingava chii? Kurwadziwa here kuti murume wangu shuwa apomerwa kana kuti ari kutoziva kuti shuwa? Mudzimai uchanya kumurwadza ndechoti mazuva akaitika chiitiko ichi ndio mazuva akasunungukira kwamba ndidaidzwa namama nechidziva akasunungukisa mudzimai wavo. Mangwana tazoguma kuseni ndikuti aziva kuti munhu aonekwa akadinaka. Sandifa kuti mukomea muno mhosva kuti akati zvare zvakati. Akaitichira kuti achipoke kuti ndinaye panapa ane vanhu vari kundisunungukisa achituma achidai achizonangura kuenda kuuraya munhu. Iti hatifambidzani makaonana kupi. Saka vamwe vari kupomera amwazi ndinowazi vanganga vaine chaanga kuvengera here choti vanga kupomerai mhosva yakati? Mukurama munhu unondokuvenga iwe kuti chakati zvakati mukurama unenge unondokuvengera chinhu chako ndisi musikazivi kuti ndikuvenga chakati. Sai manga kuvengerai chizvo kupomerai kuponda munhu? Pfungwa dzake. Alright, saka tinoti vakarasa njere. Usini. Pachiitiko chikaizvi zvirikutirwadza kuti sati zora vangati ndandinaye inini ndandisina here zvirondirwadza sei kuti ngasadaro vamukurara. Alright, ndingangodawo kubvunzawo kuna baba vari kwekutanga. Panhau iyi muri kunzi imimi ndimi makatenga. Ndanoda kuziva kuti takambonzwa mashure kuti imimi munonzi mune mabhizinesi aminawo. Maida kudii nezvinhu izvi? Kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ini ndiri muchitaura. Ndiri one of the Jehovah's Witnesses. Wanini nawo wanamatirwa. So pane zvinhu zvavo zvazviri kuwanetsa zvekuromba kwevana vavo. Zvino wakaenda kwamukotsa njira aripo patsomba kwaanokuwandawo waibva wataurirwa mutoro wavo odya chinhu ndakatiichengetera Jesu. Wataurirwa mutoro wavo namukotsa njira kuti vana venyu vakaromba uyezve mune zvinhu zviri mumusha menyu zvakadii zvida kugadziriswa. Zvino wakabvafunga kuti tingasvika sei kune vanhu but vachiri ipapo wakataura mukotsa njira kuti pane vamwe wedu vanoti tinonamata zvikanzi don't worry tichaura cheda sei. Zvaita kudaro handinazogara 2 weeks ndiko vakapazwa musa 22 November 2024 vakauya kumba kwangu vari 16 zvikanzi hatisogara zvakanaka nengozi iyo wakatipara iye kwatizora kushata kwazvo ngekuti munhu ane ngozi rinouya kuti wakatiuradza iwe ukwamubata ndio waenda kwatizora kana takabva kuno last week ndio wakaenda kuti kwatizora. Zvaita kudaro apo kwandipomera ndiri ane kuda Alright, kana baba inini ndine mubvunzo wekupedzisira pamuri vanenge muri vatatu imini. Mhosva imwe muri kuti muri kuiramba imini.
hatichiti toziva kuti mapurisa edu emuzimbabwe ane unyanzvi hwekuferefeta nyaya iyi. Hatiti mapurisa azoferefeta nyaya iyi woona kuti mune mhosva. Muri kuona here kuti munenge muine imwe mhosva pamusoro pemhosva yamwe yaya? Nina zvinyakashezvamo wane mvume kuferefeta ende handitorina mhosva, handitorina mhosva. Wane mvume wekuferefeta pese panoferefeta mhosva ndidini nokuti hana kuraya munhu. Alright, fine. Imi mati baba vari kunyepera iyi, but mhepo iri kutaura wafutika kuti imimi muripo pachikwata ichochi. Mhepo iyi nokunga vanozikana vakuru vangauri apo abvunza kuti vakava varini ndene kakuuraya ani mangozai zvangauta kuti iplan dishu yekuti nyepera kubudiwa nokuti hazvisi zvinoita munhu anenge achichibudiwa. Saka vanhu vakaronga zvese izvi iplan dishu nokuti kuti ndene zvinhu zvako zviri pakitenderi kuti pangize handichazivi tingatidai ndichanga handichazivi. Chiro changukurwadza manikisteri panzi shop handizoita ini zvechokwadi inini building yangu yetechshop yakaitwa yakaprova ye2002 uyu akauraya 2000 zvirikufambirana here? Aiwa mazvita sengangu inini ka sati zora wanga wasadarwa kushambadza zita rangu ndisina kunge ndichiuraya naye. Sati zora ndewapi awo? akauya kwamba ndabva kumuka mutasa isisi taenda kumba wakauya kuti naye mutumi pamba pangu apa handina kumunongedza kana kuita sei. Ndikabvunza kuti kune kwatizora akamba kunongedza here. Wakauya pamba pangu katuzvazi wakabvuma yekuti makauraya ndikati muri kubvuma ndasvika kumba kwenyu here indabvuma pamba pangu kainini. Saka iwo wane pressure yekuti vanzi wakazobvumirei akasvika kumba pangu ende ane wana 3 first akatanga kubuda mwana wamunin'ina wake Pepe ndofunga kune 5 years dzapera. Mwana wake akabva kuHarare mukoma wake muzigora achitaura kuti pamba pangu ati mwana ndini ndakamugidza mota kuHarare achibudirwa nachibati achibva last week yopa pane chechi pamba pake mba kwamaiguru wake kwakatobuda mainini wacho muroora futi izvozvizvi. Saka kuramba kwavo ini hakuni ini ndakatobatwa nemhosva shepard achibuda kuti iwe mukoma unofanira kundiripa zveshuwa ndakatoripa ndakatenga mombe 3 mbudzi 7 tikabika doro daida kuye kuno musi wa 15 ndakatadza kuya tikutobika doro racho onzi bhadhara zvinhu zvavakandiitira ndakusimuka pandichiende kwangu kune wakandibatwa ndakutoenda ndega. Saka nekwakuenda nyaya hamuna kana any regret muri kutoti ngazviende mberi? Ngazviende kwazvinoenda kuna kabata achasangana naye. Muri kungogashira zvamunenge mapiwa mutongo wamunenge wamapiwa muri kungogashira? Ndinogashira nokuti hapana chandinoramba. Aiwa tinotenda baba mazvita. Sobedzana mugwani. Pinda.